Ya, muri yeZimbabwe ndatouya. Kana uchiziva kuti iwewe uri munhu wokuti unokasika kurwadziwa nezvinhu zvepolitics. Please, this video is not for you. But kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuti ZANU-PF yacho iboyikane because ma streets ari kupisa iko zvinezvi. Kana uchiziva kuti iwewe hauchatodi ZANU-PF wakakura nayo ichikurwadzisa, like this video right now. Izvezvi pane zvinhu zvaitika. I'm sure kuti as long as iwewe uri muZimbabwean unogona kuzvifarira kana kuti zvinogona kukunakidza zvaitika. Nyaya iri kupanapa iri kunzi Mnangagwa has been bullied in Botswana. Ndiri kuona honorable Job Wiwaskala ari kuconfirma kuti true it happened in my presence. Ndiri kuona futi Julius Malema anga ari paside achitaura kuti true zvaitika izvozvo. And ukanotarisa kuna Hope Ching'ono is the same issue everywhere. It's everywhere right now on X. It's everywhere on social media because vanhu makajera kungoti makanzwa ndichitaura nyaya pana moti Bullied unongori kunyeba, Bullied uri kuwedzera nyaya. This time around aiwa vanhu veZANU-PF muchazvimba zvenyu. So zvinhu izvozvo mushure mekunge zvazoitika, ndiri kuona this South African journalist anoitwa Sophie Makoena anga ari kutrenda mazuva adarika ayo. Ari kutobvunzwa nevanhu kuti did you manage to have chance to talk to Mnangagwa? Naye Sophie Makoena ari kutaura kuti I tried, he didn't want to speak. Ataura kuti ndaedza kutaura naMnangagwa asi aramba kutaura, anga asingade zvekutaura, kureva kuti zvinhu zviripo zvese zvanga zviri a disappointment kwaari. Vanga vakaronga kuti for sure inauguration iri kuitwa, but in the name of munhu wavanga vachisapota ivo, asi munhu wavanga vachisapota wavakapa maresources, wavakapa support, wavakapa ana that guy Mr Chinamasa nevamwe vaZANU-PF vakaenda ikoko akadyiwa. Saka inauguration yakanotena matables ndobva kwapinda munhu weopposition. Saka hapana changa chikunakidza ikoko. Fesi yavo chacho yanga yakatsamwa, kurwadziwa kuti zvinhu zviri kuitika panapa izvi kaizvi. Ndakungouyawo saSADC chairman, but ndakungouyawo kungonowitnessawo kuti hazvizoite kuti saSADC chairman ndinzi inauguration yaitwa ndisipo, asi vakanga moyo wanga uri kure. And panapa ndiri kuzoona pari kutobuda nyaya pari kunzi His Excellency President Mnangagwa has arrived back in country from Gaborone, where he attended the inauguration of Botswana's 6th President Duma Boko. Vadzokera kuZimbabwe vachimhanya. Inauguration I don't think kuti vanga vapedza ma celebration, vanga vatodzoka kudhara. Unozoona kuti hatingatoti kuma zvekuma 3 o'clock past 3 vanga vatodzoka kuZimbabwe kudhara. Inauguration yanga isati yatonyatsoopera. Zvekutondinetsa kuti vasumuka nguva yekuBotswana because unozati pane pamwe boti unongofeel out of place. So kuti saka alright, these guys vari kubuda vachimhoresana nemamwe ma-fellow opposition members. Saka chinhu chepa-opposition ichi alright ndaatenda, but nyaya yandazosangana nayo ndiri kunzwisisa panapa ndeyekuti kuZimbabwe kwacho kuti vanonoke kudzokera panga pari kutonetsa because kuti vadzokere faster zvaitika izvi zvinonetsa kuti vasiye Chiwenga ari acting president nenyaya dzimwe dzefactionalism dziri kuitika muZANU-PF. Unoona kudzoka vachikeshwa nyaya kunzi mimi manga matoo former president kuZimbabwe, manga maenda kunoatenda imwe inauguration modzoka former president. Zvakamboitika kuna Thabo Mbeki kuSouth Africa. Saka zvinhu zvekuti vakuzviziva, saka vangotora ma-hours mashoma zvekutoti kuZimbabwe vanosiyira umwe munhu matoma vatoti no ndiri kungovhizita kuma-minutes mashoma ndobva ndatodzoka, hakuna imwe program ichandijamba pazvinhu zvese zviri kuitika. Saka in short tiri kungoti vaMnangagwa vadzoka vachimhanya kunyika kwavo kuZimbabwe kuti unongofamba, it's a bad day. I don't think kuti kana dringi chairo varimwe rakadzika pazuva ranhasi zvekuBotswana pamwe vanozotanga kutozoenda kuma-councillors avo vachipuwa counseling kuti aiwa zvimwe zvacho don't worry munozoningirina pamwe ndopa vatozokwanisawo kutonzi vatoroorana dringi because the situation was very tense kuBotswana. Face yavo chachayo hapana kana photo. Majournalists ese vatry by all means kuti vanga capture face kuti vaonewo vaMnangagwa vachisekerera, but hapana photo ravo ratirabuda iko zvinezvi vachisekerera unless kana munaro. Please give me that photo ndikutoridawo kuti ndimboronawo vachisekerera vari kuBotswana. Ndingafara chaizvo kana ndikasangana naro because maphotos ese andasangana navo avo ekuBotswana vanga vakangochinja face kureva kuti zvinhu zvanga zvisina kumira mushe kuBotswana. Hamba dzadiwa ndo nyaya iripo. Vanhu veZANU-PF nhasi manzwa but zvimbai zvenyu, but ndo zvinhu zvatoitika. Now
Ndikuona imwe nyaya panapa yandiri kusangana nayo iri kusiririsa yandasangana nayo zvekare pari kunzi Niko Chabata, a school girl missed a O-level exams after being arrested on June 16, 2024. Citizen Movement Radio seeks to support to help Niko return to school and cover a 2025 exam fees. If you assist, please contact here. Namba dzoba dzaiswa apa. Inini zvangu ndikazodedzera namba ndikazokwanise because munozotanga kuita zvakasiyana siyana, but ndo nyaya iripo. Niko Chabata anga akasungwa neregime yavaMnangagwa iyaya pamazuva aya achinzi zvinhu zvakataurika. Please mubatsireiwo, ndo nyaya iripo yatiri kusangana nayo. Tobva tauya nyaya ya Musimaimani anga achitobhula vaMnangagwa ikoko kuBotswana achitedzera kuti I see you you are also here in Botswana. Do you see others a free and fair election, and how your best friend Masisi did not use the army to remain in power by force? Do you not inch to go down in history as a democrat instead of a genocide implicated corrupt dictator? Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa na Musimaimani, president waya akanzi nevanhu havasangane pavanosangana naMnangagwa, pamere huswa pavachazosangana kudya rinopisa. Musimaimani anga achitodya ikoko. I'm not sure kana vaMnangagwa vadya because ndo nyaya yanga ichitoitika kuBotswana ikoko kwanga kusiri kudya rinopisa. Na Musimaimani vane rimwe team vanga vachicelebrate zvisingaite vachifarira inauguration yekuBotswana. Saka ndo mashoko avazobuda vachitaura kuti right, Mnangagwa ndasangana newe kuBotswana kuno ndakuona, but unofana kudzidza something pane zvinhu zviri kuitika kuti shamwari yako haina kushandisa masoja kuti irambirire iri pabasa. Saka zvisina kushandisa masoja, dzidzawo ipapo kwete kuti iwo uzonzi dictator anga achinetsa achidididi. Now ndiri kuona mashoko zvekare ataurwa na advocate Nelson Chamisa, uyo founder ari former leader zvekare weCitizen Coalition for Change. Vachitaura pane mashoko avataura vachibvunzwa panapa na journalist vatanga vataura vakati Botswana is a signal, so we hope that Mr. Mnangagwa will learn one or two things about life after public office. Nelson Chamisa ndo mashoko abuda achitaura. Question bvayo zvikanzi how important was it for you to be invited here to the event, Mr. Chamisa? That was the question yanga achibvunzwa na journalist okuBotswana. Ndobva apindura akati I am so excited to be here. I'm here to represent the people of Zimbabwe, their aspirations, their hopes, their democracy, their hopes for freedom. But what you have to realize is that Botswana is a signal. Botswana has done a significant thing for the continent, for a new Africa, but also for the region in terms of heralding an era of newness, an era of transformation, an era of effective transition. You look at it, the BDP has been in power for almost 58 years. This is a smooth transition for one political party to another. It's a critical thing. We have seen ZANU-PF in Zimbabwe. We have defeated them in election twice, but they've refused to go. So hope that Mr. Mnangagwa, who is here and is just 2 rows away from me, we will learn 1 or 2 lessons about life after politics, life after leadership, like after public office. So that's why it is so critical and significant, and God has blessed Africa and God has blessed Botswana, and we are happy, we are here to celebrate. Question vayadzoka futi zvikanzi let's speak about democracy, especially in Africa. I wanted to ask you to zoom into the issue of democracy. How important is it for a country such as Botswana has been able to have a peaceful transition from one party to another? Ndobva vakapamwa futi imwe question vakanzi what lessons are we learning from Africa and the war region? Imwe question zvekare yanga ichipomberwa kuna advocate Nelson Chamisa vari kunyika yeBotswana muGaborone. Vakapindura ivo vakati we are one people, we are one nation, we are one family, and democracy is about taking turns
it's your turn today, it's another turn tomorrow. We must not be vindictive. We must not be pursuing each other. Even former president must be honored and respected. We don't want a situation whereby former presidents are pursued in a cat and mouse relationship. Let's give them honor, respect. Of course, they made mistakes, omissions, and commissions, but let there be honor, because that's what keeps us as a family. We are one village, and President Boko emphasized that point, that we must remain understanding, that we know hands wash each other, we are one people. Question lastly, Mr. Chamisa, the message from President Boko, what did you pick from his speech as he delivered his speech? I know it was not a very long speech, but a very short and precise one. What lesson have you picked from his speech? Nelson Chamisa and love is everything in the world, and we must embrace it. Love is in air in Botswana, and the Botswana people have shown their love, and he has said that there must be building of bridges. He has reached out to say, let's embrace President Masisi, let's embrace the past, acknowledge it, but move on to correct it. And I think that's a critical message. It's a statement message. President Boko, a leader par excellence. A statesman is a leader of a new Africa, of a new SADC, and he signals a new order, and we are proud of him. Question vedzoka futhi kuna vachamisa zvikanzi we have met you before with President Boko, right? Zvikanzi navachamisa we have met several times. I mean, you know that we have been with President Boko in setbacks, in victory, and the reason is that we believe that Africa needs a new leadership, a new heart set in leadership. We must reach out to build our continent and to make continent of Africa one of the best in the world, and we can do it, and we must start now. Question vedzoka yekupesira. Thank you, Mr. Chamisa. It was a pleasure talking to you. Chamisa, thank you so much. Thanks baba. Magona zvenyu. Baba unguburikira umwe journalist wo akati, and all your best in your endeavor also in Zimbabwe. Thank you so much. All the best, Botswana. God bless you, Botswana, and may there be peace and prosperity in Botswana. Ndo mashoko abuda achitaurwa pano nava advocate Nelson Chamisa. But tiri papo pane zvimwe zvinfuti zvagonekwa na President Boko, and tinofanira kuramba tichizvidzokorodza kuzvitaura zvanga zviri kutaurika panapa. President Boko, new president of Botswana, vachitaura kuti he wants undocumented Zimbabweans to be legalized by granting them temporary work and resident permits. Ma permits anzi anofanira kupuwa munhu wese ari undocumented kuitira kuti munhu wese agare aine ma documents. Chinhu chakakosha chinofanira kurangarirwa, ende maruva anofanira kupuwa President Boko weku Botswana panguva yachitoriko zvinezvi, because zvinhu zvekuti zvanga zvisiri nyore. I think vanhu vanokwanisa kunzwisisa vanenge vari kunze nyika dzakaita saidzodzo, ukaona wapuwa mukana kunzi mapermits abude, zvinhu zvakakosha stereki zvekuti vanhu munofanira kuzvigamuchira. Now tisati tabuda panapa, tisati tatenda, pane mashoko madiki abva abuda nekuna Honorable Zivu former ZANU-PF MP Killer Zivu uyo akuita zvekuraura muramba mutokwe mukosi kumasvingo, abuda achitaura kuti zvoni leave politics to the talented. It's a game of common sense, not intelligence. Remember when everyone was chanting 2030, now silence. The president's 2028 exit plan is clear. Politics is unpredictable. People stand changes overnight. You might find yourself in exile.
zangwara unongona kutozona watokunze kwenyika unguti unge kana watotiza pane mashoko ari kuitika, pane zvinhu zviri kuitika. But anyway, muri Zimbabwe inini sekuuya kwandangoita panapa, it's important update yezvinhu zviri kuitika. Saka ndangoti ayo yazivhuika, ndichadzoka ndichinyatsoiclarify, ndichinyatsoipedzisa. But zviri zvanhasi ngatimbotaura nyaya yekuBotswana. Muri kuionawo sei hama dzadiwa? Ndiri kuziva kuti munazvo zvakawanda zvekundiudza. Tell me what you think in the comment section. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako, panonzi paBullied, panobatwa nyaya dzese kunyanya nyaya dzematongerwo enyika haujambirwe. So kana iri first time yako, join this amazing family nekusubscribe. Kungobaya ka subscribe button up. The most important thing usakanganwa ka notification bell kuitira kuti nyaya dzese dzirambe dzichisangana newe munozviziva kuti andife ndakadisappointa matosvika pachannel yemunhu asina nungo. So ndiudzei zvamaonawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya dziri kuitika idzi.